Hi guys, hi guys, hi guys. How are you guys? Ndeipi yenyu vanhu vashe, ndeipi yenyu? Muri sei, muri sei? Munjani? Hi guys. Muri seiko? Baba Wakamira? ndakupidza scam name chingoti mhora yemashamarians zviri sei ndei mabve ndakuti mabve sikanyasha palife ndibvise chimaski changu zviri sei Ndiribo. Aisha Mbibi. ndau palive Hi, how are you? Nox blah. Yeah, Nox blah blah. Hey, Shero, Shemarins. Hi, how are you? Nox blah blah. My Hana, how are you? Kundai. Wangotanga wakati admire Kundai means. Alright, terrible. More blessing. Nyarungwa. Hi, Shero, Nanyasha. Ndeipi uri say. Ndiribo Nox blah blah. Simon Katsande. Regandise link. Rega ndipine macomments evanhu ndichiisa link. Nhasi wifi iri kushanda. Kana ikazobreakawo inenge yabreakawo but nhasi iri kushanda. Hi Shero, hi Shemarians. Asi wamute futi Shero. Hi Shemarians. shamwari ikaita 5 minutes ndokuradza baba vangu vari pano nhasi vamwe vacho. Alright. Tasha, yeah, you too. Kushanda ndanzwa moyo wetii. Shero anenge achishanda moyo wetii. Ndaitii here. Ndaisa link tawanda ndaisa. Ane link yandaisa. Hi. ndambomhoresa vanhu ndanyanya. Shadrack Maputo uri sei Shadi? Nyasha ndipindirawo ndimhorese. Brian Mataramvura uri sei? Carlos Robson. Hanzi muri sei marombe eZimbabwe? Tiri right marombe ekuZimbabwe. Kesi Chitapata uri seiko? Blessing my lord. Nyasha shamwari ka kuchotasa macomments. Pane imwe comment ndakazoona nezuro yange isingaite ndikazoibvisa. Pane vamwe vaitaura from comment section. Saka uchitarisa ikoko. Handinoziva nezuro network yange stable. Munyamasvikeni hauyi. Ndakaona munhu anonzi Frank Nya. Oh my god, tatitese kuThailand uri sei? Lena Mahupete. See. That's Kapoere. Yes. Doku. Ndo chaicho inonzi real life. Atinyeba. That's real life. We don't fake. Nancy 7 uri sei. Anzani maona imwe yacho ni so taiona Maishami kuri sei. Muri boy here. Ellen Mutandwa, how you? Nyasha shamwari ndakutanga nhasi time. Vakumarozi mufana mboyo mufana mboya soya padivi apa ndombotaura ka story time vakumarozi. Baba vangu vari panapa baba kuti mhora yemashamarians. Makasimba here baba. Itai kuti sei mashamarians. Sei mashamarians.
Guys, ndibaba vangu mukoma wababa vangu saka tina ndakatongokura ndichiti baba andigoni kuti baba mukuru nongoti baba saka vanhu vanotokonfusika kana ndikati baba sikatoti baba vakuru baba vadoko ndomatisa tinotoita saka vari kuno kwaRarare. Like I told you before guys kuti ndanga ndakaenda kurufu saka toti festival anditi ndo yakashayika so kuti hatinavo pese saka nhasi ndazoenda kunovatora because vanga vakasara kumusha saka ndanovatora saka ndinavo kunoku kumba maidhari mune muchichi muroora kana kuti munomuchi muroora saka vari kumba kwemuroora wavo kwatiri kuno zvedu takatandara tichitaura zvedu nyaya tichibhotaura nyaya dzechi hanzi makadii baba tiripo wakadi mwana saka ndisati zedu kuti vachadzokera dini kumusha but vari kunoku kuti chimbonyaradzana nani nababa hanzi baba animotaura ngedhai animotaura ngedhai ko mwana wangu aunongedhai azeviri matambudziko baba akaonekwa saka ndabhoti baba mbokuendesai palive stream iyi inonzi live stream itai kuti live stream mobva masvika paya kana mumwandari moza kuti ndakapinda mulive stream inini vanhu vanotondiziva vari kuamerica vari kusouth africa vari kucanada vari kunonzi kuti kuaustralia vari kudubai vose pasi rose vanenge vachitokuonai mazimbabweans saka itai kuti vose vari muzimbabwe vese vari muzimbabwe vanenge vachingotiona here dzimwe nguva zvinodedza tichiti sama because vanhu vangoti sama saka tikamboti tuma wine dzimwe nguva tiita kuti sama ona manje saka takatojera tikati uyu hauna kuzoti vatete tange vati vatete ndokuti uye pano ndasura chiuya pano uyu mwana wamuroora wangu unzanizvia iwe wai wai habatiki wachingodisappear hakumafungai vari papapo hamudi kupinda mosvoda vakumarozungirai hamana zvindo anatso kutaura manje hanzi baba mune mofaya saka baba ini ndauti mundiudze mukasvika kumba muchandovati kudii bose achimbotandira navo kachimboti baba muchapaziva here paegera pamashopsi vakambogara kuno kwaRarare kare chaiko vasati vakura kudai zvisati zvavakwa zvese saka kuno kuGrandview 2 zvinoreva kuti imimi makabva kuGrandview 3 kuno kusati kwane Grandview 2 asi kuzeseko mazvona nekuti aiva minda nemauyu kwaivanzi mapadho kudi zvaitova aingova mazikana achinze vatoshamisa kuti kune dzimba kanhasi pamagrosa vamwe vatoti hanzi ndakabva pane building ndofunga 1 iko zvino zvipangozara mabuilding hei hamana chimboblesaiwo baba vangu nekadrink kuti hanzi tangovati Mashemarians pana mwana achiona vari kuSouth Africa vari muno muZimbabwe nevanga vari kuUK vari kuona mwacho vamwe handizozivi mumwe anenge handizozivi kuti island iri muAmerica here handizivi hanzi ndafara kukuonai baba hanzi ndafarisisa hazinamboiti ndesitafara kuona mwana tinonawo hanzi uyu ndisitembeni uyu masi achoni vanenge vakawandisa vamwe ndizivazivi manje uyu unonzi hanzi mperuka hanzi tiri chiredzi uyu unonzi Tula Bechiludi munogona kuimba here baba mboimbira munhu unonzi Tula Bechiludi mukuna nei baba mukaenda kundara muimbi here mukaenda kwamuchida muimbi munogona dzekundari munoregerei muchitei saka mukaenda kundari movate here
hanzi tiri kuNamibia samoda kuti kudi kune Franco kwakadini basa iko kukuru Franco kwadi nemwana onzi Francis wokwaMchido saka tomuti Franco uchimona chipfupi so hanzi ndiri kuBotswana moda mapula here ngaauye mapula moda mapula here ngauye mapula chimwe madrinki kuno moda kumbodi unjani mwareshe hello uripo ndiripo ndiani uyu Zikundai. Uripo here fungai Kundai. Ndiripo mose. Vashe baba. Vari bwadzi muri sei mumhoro sei? Mhoro zvemwanangu. Ndiri muri sei? Ndiri ndane kwakadi kori ikoko. Kuno kuri right. Uripi fungai? Ndiro kwa shoes. Kuti? Kwa shoes. Kana kufika ndiri kuona uri kuti viripi? Unochaula tosakana manje mchauli kana wakapinda mchauli. Chaona uno nyashanyora nhamba dzangu ndigosangana nafungai uyu. Nyasha tora nhamba une fone utora nhamba dzangu ndoda kusangana newe. Wale nanje ku inbox. Ishi namba dzangu. Iri kunetsa ka chingotora ipapa i07878. Mira 07878 722 85. 85. Well, look back. Unondi phone rano ndi text after live stream. Wait, look back. Iri bochita kuti baba kuna baba wangu. Wait, baba tonana. Bye bye. Ati tonana. Tiri kukona tiri kukapa. Mokuza unozi kukapa. Itai kuti kapa. Itai kuti pamberi nekapa. Kapa naindi kuze kuti sei chinzi kapa. Papa maiti makamboenda kuSouth Africa nditi mukati maiona makome eblue payambira ngenda kuSouth Africa painzi kuenera saka kune kunonzi kuCape Town hamina makakusvika pamakamboenda wenera kune kunonzi kuJohannesburg kune kunonzi kuMpumalanga kune kunonzi kuLimpopo kune kunonzi Cape Town ende yakurasinde Zanzibar. Ndikuzivi kuRustenburg sei. Iripi makasvika Rustenburg. Botswana tichitore. Iketi vanhu. Malaiti Botswana tichitomora. Muri kuRustenburg. What? Mukukura muda mukubva zvamakabva kuRustenburg. Vakamboenda kuenera ava kuRustenburg ikoko ina ndikuzivini. Saka wachimondudza pamakamboenda kuSouth Africa. Chii chakakushamisa pamakasvika ikoko? Kune zvakawanda. Zvakaita sechii? Makomo mamotoro esiya. Unongo mvura yacho rakangotseteka. Ikoko kuSouth Africa. Alright. Kochikafu. Chikafu chaipuwa ipapo pamai. Maishanda pamaini. Alright. Bon. Saka kuCape Town vanokuti kukapa. Vakazoti Cape Town. Vanokuti kukapa. Hanzi uyai tinde kugungwa kukapa uko. But mazoea kwaitwa zvemapassport ekwari munhu wangoita. Taita nemapassport ewenye.
Go kwati wane type. Saka maenda kunotora. Saka kwa vakari ka. Kwa. Mungu ayondwere kana kuti. Ndo pamainde ikoko. Alright. Hanzi tiri kunonzi ku PE ndo Pretoria ndizvo. Port Elizabeth. No, Port Elizabeth. So I'm gumira mu Rustenburg. Ina ndikuzivi. Hazo kuti sendiri kuziva ku Rustenburg. Alright. Vanoidza kana yasikana. Hanzi hepi mindapinda. Alright kundai iripo. Alright, makadi yenyu. Nani? Okumanozi uyai apa. Boy. Uyai taupotara neminyaya. Hanzi wachi. Namibia vataura Namibia makambopinda. Makaenda divini ku Namibia. Makagumira South Africa. Alright. Namibia varipo. Nakushata. Namibia. Ija kuchimura iwa na Namibia. Bamurosea. Chakabishikakirwa. Makadi. Hanzi na mama. Hanzi shema usadero baba wako vandifungisa tezvara vangu. I loved my tezvara when I was pregnant. We're best friends. Tichiseka zvakuita mwene vangu would love that. Wow, that's nice. Rachel. Muchadi that 20 utasara 2 minutes nema seconds. Like akuma Rose vadapa. Akuma Rose chamuroi. Ewe imrise. Akuma Rose vaindibereka guys. Tiri mudiki baba. Ndisingadi naye mwana wangu. Ndivakoma vangu. Mune number nditsela. Number 3. Number 3. Saka vanogara kukwekwe ndivakoma. Ndichaita video kumba kwaondeka vachida kuvadocumenta. Vaneka project kawo kavari kuita. Saka ndida kuvalinga. Vakandipromisa ini ndazvipromisa kulambudzi. Ndazvipromisa kuti ndida kunolambudzi kana ndikange ndadii. Ndaindako ndivakoma vangu ivava ine mail yakoma Rosi. Saka video yavo guys iyo havaitawo zveFacebook. Panchaiposta please unenge chishare vakoma vangu ivava vanetobato maoko vari kukwekwe. Saka vanenge vachida kuzotengana kuti mbudzi kuna vakoma vangu novatengera ndokutoita nokuti advocate handiti. Saka pandozouya kunema kutondiradza zvimwe. Saka hanzi vakoma Rosi yes. Vakoma Rosi amusafanikwazonditangura inonzi chiye munopinda kwamwacha kwatekwa mazibaba shanu vanoimba vana ava vanoimba. Saka ini ndikazouya manje ndinoita sei ndenjimba indoda pandikuenda dhuku yakaita sei yakanaka type ndakaona mukadzi andakaipfeka. Yakanaka type yacho yakanaka singaiti unondigadzira dhuku yangu ndotauya mainaison minai vakanzi Alice Mashavika mainaison chingopinda ibhokisi vakumafunge vari papapa apa pakanyorwa isusu tibona ndimainai ava vakapinyiwa. Ndinechipinda ichi kumhoroseiwo zvebayai nyashaisa lingi mainaison vapinda viti havapinzi seipo oraitigo matona taapakati paFacebook hanzi shema uyana baba ndivatengere doro rakavhurwa kunotava kulebhotiri. Next time
Nem maikira mai naiso lipinda mani mubokisi imi. Mulike uone we mai naiso wakuone. Ko una sei. Yuka faikire. Ukukira ndiani zikitegre. Kuno kubarati chono bara. Isana mairo. Baka usana kusitanga rubuda wako. Baka waka kuite baba. Kisana icho. Muresha muri kumutati sisi nekuda kwekubva kwekutanga iti vatete vakei makatorasika bhaifa iti muroi makadii ita vatete mashe mari yenzi munati kuti hanzi serious muri sei ndifadzi matanhire munomunaza tanzi serious hanzi munditore timboenda kuchechi right mainaiso ndai mambopinda mainaiso nokona kungobaya bhatanhire muchingobaya muchitevedza timbokuona vedwe tisadi saka mabuda seya iri kunyasha ndiye ari kupinda musikana watanga uya wega ndiye ari kupinda makomenti tichiona makomenti saka vanhu pafacebook vane vachase vachitaipa tichase tichiona saka uya toti uri kusei kuchenja atopindura zvawanga achitaura uyu waiswa apa zveuyu wapiniwa pavhidhiyo ida tikuita saka uri kutozviwa mupinduriri izvi munguti uye ndizokunamatira shamani dai maekera vauya mainai tambo vaona vapa mainaisoni vanokomenda every time vasikana tikunyeva mainaisoni ka mwana vatete vangu ndogara chivaudza vanhu kuti mainaisoni mwana vatete vangu vanogara chikomenda kuti zvekuseka vanosapota zvinamboiti zvandoita izvi kuti havazopindi mubhokisi handizivisei dai vapinda dai vari padivi pedu apapa amini kuti havasi kukwanisa kupindere ndini ndashande uri boy here tatodarikidza kapa saka nganditange ndikupisa anonzi kumafungaya ndovanoteedzana nasisi vedu vakashayika chingotaura last words tikati chero masaiko vanezvisekete nechandoveti COVID. chitaura last words tichikata tizorore zvedu chero. Thank you for supporting Sharon. Thank you for supporting Sharon. Mobva mataudza kuti kana ndauya kuzoita video vakusupportei. And Sharon kana vayazopawo video ko ndiani mhoro zvenhaiwe ndimandebvere onyasha mhoro. Long time, my friend. Yasha Chenyember, how are you? What do you say? Ndiripo zvenewe Nyasha. Ndiri kumba kwangu zvadu pedu paSA apa. Kuna Namibia. South Africa, kuna Namibia. Taura na baba wangu John ava. Wakadiko mwana biga sha. Zvanzi wakadii. Aiwa, right ndinofara zinga ite vakadii havo. Uri ikoko. Kwakadiko ere ikoko kule. Kuno kuri right. Ite handazi yangu. Hanzi handazi yangu. Ite handazi yangu Selma. Oh, sorry. Kuri right. Akasimba chaizvo. Right. Selma. Ndira ndimbobika ndogona kudzoka mai manje ndangopedza kubika ndiri bachura ndisaka ndikumborova. Unoda ndikutsvakire here mufana wami. Talk to me. Yeah? Unoda ndikutsvakire here.
nditagira undipe ndimbozorora kubika. Ndikini box rindi kukupa ndine umwe uwekera unonzi ani watinongopa uya. Alright, unozondipa. Ndikasarohwa. Alright, ndikapedza kubika uchiripo ndikudzoka mai manje, mirani mbopedza hapo. Iri bowa spaka shamari. Chidona, alright baba, mashoko ekupesira. Mina ndisatenda baba alekera. Uyadha iwe ndikini wotora mashoko ekupesira. Usashoda, ushashaya zvihwitsi nekuda kwaizvozvo. Taura ndiwe. Zvihwitsi zvinoita. Makadini. Kuvidyu. Kuvidyu kuraya. Changamuka. Uye muchibatsire vamwe munomushongero weCovid. Tiendewo kuchikoro. Zvinhu zvakaoma. Zvinhu zvakaoma zviri pano. Chii chakaoma? Upenyu wacho. Shamwari yako ndiani iwe Wiseman? Shamwari yako ndiani? Ndimunya. Munya wacho uripi? Ari kumba. Saka unofarira kudya chii? Mazepe. Mazepe nechii? Sumukaga. Mazepe nemachangs. Machanzi. Hey, wakazvirya epiko? Munomba. Hey, alright, kala yaunofarira ichii? Farira red, blue. Nekuda kwendifarira izvozvo. Zvakanaka. Saka iwo last time wakaita nambani? Number 1. Wow. Saka ukazodii ukatengerwa chii waita number 1? Tatengerwa phone nebhasikoro. Unonzani takuva rejoice uri kutomuwira tsitsi wanzi takuva innocent boy uyewe innocent boy innocent boy anoda kuenda kuchikoro Covid isadero vana they miss school. Why wasiwa chikoro? Wasiwa chikoro? Wasiwa chii? Mabhuku chaiwe? Ibhuku rechii wasiwa? Shona neagriculture. Sei uchida reshona? Ne uchingoifarira dongonzwa kuti chaunofarira pazvina chii? Usanyengerwa iwe navatete iwe. Sei uchida agriculture? Ndezvekunzera tozvifarira. Zviri marima. Chinoda kuti machiwe. Chibage, marivo, cabbage. Chitera vatete cabbage recho noigona kurima iwe. Itaura zvinhu zvaunogona kurima zvawakadzidziswa kuchikoro kwenyu. Norima cabbage. Nechii? Necotton. Cotton? Guys, munomunyika mune dzimwe mhemba. Ko timu yebhora unofarira ipi? Uya zvounezvozvo. So uchifarira manyiru. Man City. Mamuziona ndinoti chele. Chele? Man City not chele? Ndatoidya. Satiofana kuisaize. Sikabhura kekutamba kekera. Man City yacho kakocha yacho vanoita semusoro banga. Zvakwana.
Alright. Right, baba, chitaura mashoko ekupedzisira tichipedza. Ndoda kuti chii? Singaiuyere chiro. Singatochaji mama. Itochaja data roda kutopera so. Chitaura mashoko ekupedzisira. Ushande zvakanaka inoita toona nawe namwana wangu. Tozoonana kana wazeita. Ndizvozvo. Uzokugeshisa nani? Umboposta yechisupa. Papa mukuudzani baba. Chisupa. Bati mamuna kusupa 7 days dzedu dzeuyu Dhani. Chichinonaka Dhani kana supa. 7 days maijaira zvino manje pamunodzokera inenge iri kwani? Inobopera. Yakawanda. Ndiani wakadira? Maiguru wangu wakadira? Ndikuwarira ripo. Ndiro kwani mama? Mama wakavamba? Aikuna. Maiguru. Oh, saka mosvikira naro rokuda zvondo. Hairi boga izi. Hana kuzotaura zvenhai yegira imanza ndoti bamunine kwandoti sekuru. Zvingoti mhore. Vakaenda Gwizi. Mukona nezve chisimukira baba ndakubuda. Ngaipedo sekuru. Sekuru vanosvoda. Vanosvoda. Vozla svoda. Sekuru taura idzi zvisei. Zvirikufamba here mubasa haisi kunongoda kanaka patiko uraya wena. Sekuru mahenso makamawaniki? Mahenso manje hatinotoayira kuti zvichida mahenso mahenso amuka zvasvoda zvezvanguya una mari hatinoita zvida. Saka mutu wari mwana atanga mwana kwani atanga kana atanga iye vanongotenyenga mukati yasinda. Saka pafashu paya pabhikitaminal house hapana kumira musi. Panguva yatairapoiwa waidza papo yakati izvo zvindokuona kugara zvakuku asi kandi zvandoziva kuti zvingomira mufeso akaenda kwarereo buda asi kuoneko mazuva kuti kutsvaka dzoko iri kushaika. Saka mune muchinyanya kuitei dai kugara muri kufashu kuya inokozaripandwa zvevhimuka mune like neboys yenyu munonotandarira kupi? Kune stadium kuwekera ineni papi? Unoshanda wene iri maloko anzi murona munhu munzi Knox Black Belt. Saka kana muchinda kustadium kumaloka saka munenge muri vakomana chete kuna umwe azibhepa zviwanauya achikuza achiti vanongoda kuchekawo kuti havangabudi here temu dzanyanya andonyapondera kustadium handi sekuru monzani saka ngoti Max Max boy so what is Max boy kumbe so unotona sugar zvokutero kana unenge ndodana uzvimungazara unotoda kuregere zvako vadaidza zvavada. Saka kana muchida unochila mapese enyu munotandarira kuti kusaidi kunotamba bhora kugrowth points.
bote chindotandara chimboona foreign football association chimbokero bhora chimboona chigope apa muonera chimaona kumba pamenda growth point growth point ndio kuti ine pamene rodza pa company company no support unakidza zviro saka ndikukuona nyoda kwareka na kuti ukoko kuikiza saka kuno watone shamwari level renyabzani makupindirana level racho nezvaanofarira zvakanyanya zvaiva zvakanaka saka uyu yekera uyu hazvanzi yemuroora wangu babadhani avapo pano ndichazokuradza ibadhani nemusi muroora wangu uyu ari kupika uko uyu ari kupika maidhani ndoyekera mwana wangu achitaura panapa mwana wamaidhani saka vedu vese takuenda live yedu tafara tambodi tambofara narekera na baba varipo baba chitai bhabhai tagara uko bye bye mwana zvakaoma nyasha chidzoka but handiti ndangu yakataura vachitaura ipapa ari kuko baba singazoiti manje tichinge tideri panguva iyoyo tichazokuti baba vakambowanzira mwama yedu kuti iwe unoita girlfriend iwe ine zvigumwe zviviri kuti zvii wakanga wafunga kuti zvii uchisiya muzima wako mba uchitsvaka handizi kuti chichachaitika kuti vasvike level iroro saka uyu wakainda kuzhe kundoita kumbobva pashe ndokundoita zvaakandoita baba ivava vari papapa ndatadikuta vakazvitaurokati guys bye bye nyasha ndakuinda good night guys atamboseka bye bye nyasha ndakuenda bye bye alright bye guys, see you.